Yauya. Wing commander, yauya. Wing commander. Yawe. Wing commander. Chamvamvari. Bolt kata bhazi revanhu. Bhazi reruzhinji. Onai bhazi reruzhinji. Simbi yebasa kani. Bulawayo kupi kwekwe. Kwese Botswana. Pindai nemufaro. Pindai makasununguka kani. Pindai kadasikada. Simbi yebasa. Yowe wing commander. Bhazi reruzhinji. Bhazi revanhu rinofarirwa. Tarirai ndina driver manyama. Bongani. Onai, tine madriver 2 mubhazi rimwe chete reBolt Cutter. Unoona kuine madriver maviri, kuine makondakta maviri manyama. Unoona kuina Bongani naClive ariwo madriver manyama. Uwanazve makondakta edu Tanaka naBlessing, supervisor Mangwenya, vachimira nemabhazi avo, vachiongorora kuona kuti chokwadi vanhu vari kufamba zvakanaka here, madriver aripo ese here akakwana. Vamangwenya vanomhanya nemvura nemadrinks evanhu kuti vanhu vafambe vachitonhorera. Customer care. Bolt Cutter. Unozodei. Bolt Cutter.